An Air Force of Zimbabwe pilot, Air Lieutenant Nisbet Tambudza, has died in a plane crash. Saka pana mashoko ataona kuti panguva inoi vanhu voshandisika vachingudza kuti kune chikopo-kopo changodonha zvacho chiri mudenga panapa chionekwa kunzi this pilot anga ari pa-navigation training. Not about subscribe or like out on the bell icon. Tipena munhu amubuda migwa muchinzi. The Zimbabwe Defense Forces ADF said an Air Lieutenant Tambudza died yesterday afternoon after the Karakoram 8 K8 jet trainer aircraft that he was flying crashed in the Guinea-Faru area in Gweru. In a statement, ZDF said the accident happened when the pilot was on a solo consolidation general handling navigation training. These recurring tragedies raise concern about the state of our military equipment and the allocation of government funds. Reports from the Auditor General have consistently highlighted mismanagement and abuse of public resources within the various state institutions. For instance, a 2017 audit revealed significant financial discrepancies in government ministries and state-owned enterprises. Domashikwa nobuda nyuka panapa tinoti aiwa kunona kuita chikopo-kopo pakuti panguva ino vanhu vokweshena kuti vakomana vanenge vachiallocata mari dzavo vanenge vachimbozishandisa chii, kunyange mari dzinoallocatwa kumilitary vanyatsoona kuti aiwa hapana maadvancement anoshamisa angava ari kuitiwa kumilitary koko. Mashoko atiri kuona panguva inoi vanhu vanokweshena kuti aiwa vakomana vari murejimu chivari kuita chacho chacho hapana, vachionekwa kunzi aiwa vakomana vanenge vari patraining vanopuhwa zvikopo-kopo panapa zvinoonekwa kunzi aiwa dzimwe nguva zvinenge zvisiri safe, kana kuti even mutungamiri wenyika unyatso kunzwa kuti aiwa ari muchikopo-kopo dzimwe nguva chimasangana kutofela paranway. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitwa ichi? Pindai kumesection medu, musana subscribe or like, and turn on the bell icon.